Muri Zimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZimFacebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe messages kuri sei kwose kwamungava muri kumativi mana enyika. Tadzoka zvekare nemamwe message. Rekedzei tibva tapinda mumamessages edu awo atadzoka takakubatirai. Message edu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviko chitupa changu. Izvo ndo zvakaitika apo pakaroorwa sisi vangu. Sisi pavakaroorwa mukomanachi, takazoona kuti motikari idzo dzainge dzauya nana bankuru nehama dzavo mainge muine kamwe kakofini kainge karimo, kainge kari kadiki. Vabereki vangu vakabva vachizotoramba kuti vange vachigamuchira mari iyo yainge yauyiwa nayo nana bankuru. Saka muzukuru wedu umwe uyo anoita zvekuprofita ndiye akangoita sekunge ainge asvikirwa, akatanga kurira nendimi dzavo dzekumasowe ndokubva atanga kumhanya. Saka paakatanga kuita noise, takabva tachizobuda tose panze, tikabva tachizoenda kukoteji kwavainge vari, nekuti zvose urongwa hwose hwainge huchiitirwa mumain house mudining. Saka ivo vana bankuru nehama dzavo vainge vari kucottage uko kwavainge vachiita madiscussions avo nekuzotuma munyai wavo achiuya kuzobvisa mari. Saka ipapo mukomana patakanzwa yava noisy, hama dzabankuru dzainge dzava kuda kuedza kubata muzukuru kuti asabuda gedhi, because motikari dzainge dzakapakwa kunze kwegedhi, motikari idzo dzavainge vauya nadzo. Muzukuru akavakurira simba mushure mekunge vana baba vati musiyei tione kuti ari kuda kuita sei. Akamhanya akanovhura gedhi, tikamutevera ndokubva achizoenda pamotikari akati makii, ndikuda makii emotikari iyi. Painge paine imwe Benz yavo iyo yavainge vainayo bankuru, yavainge vakabva mukutenga. Benz iyoyo kaindiseke zvangu vakazoipa umwe mukadzi kungomupa segift. Motikari iyoyo haana kuzombotora nguva, akazotanga kurwara nekenza akafa. Mukadzi iyeye uyo wavakapa motikari iyoyo yainge yakanaka kwazvo. Mercedes Benz iyoyo yainge iri yeblack, yainge yakaita kunge BMW but iri Mercedes Benz. Then ndokubva achizonyimwa maki. Paakanyimwa maki akabva ati muri kuita zvekutamba varume imimi. Akabva achizomhanya, akabva achizonotyora kamuti, akabva achizoenda nako kamuti ikako akatanga kurova kubhuti. Bhuti rakavhurika rega mukoma, bhuti ravhurika. Dzimwe hama dzabankuru dzakatongopinda mumotikari dzikatosimudza motikari dzikaenda. Bankuru vakambosara vakamira kwekanguva kapfupi, ndokubva vachizongobva panzvimbo vakazodzoka vaine mapurisa. Bhuti parakavhurika, muzukuru akabva achizoti huyai muone, ndokubva atodonha pasi, kwainge kuri kutofenta. Patakaendako kubhuti mukoma takaona kuti kwainge kuine kakofini kadiki kainge kariko, uye zvekare nehari. Hari iyi mumupendero mayo yainge yakasungwa nemucheka mutsvuku ine mashizha mukati, ende mainge muine kabepa mukofini. Kabepa ikako kainge kakanyorwa zita rasisi vangu. Ndo zvakaitika izvi mukomanashi. Ende sisi vangu kusangana kwavakaita nemurume iyeye, vakangosangana naye muHarare mutauni vachitozvifambira, ndokubva vachizongopfimbwa naye murume iyeye. Vanoti ivo vakatombomunyima mafone numbers avo, but friend yavo iyo yavainge vainayo mushure mekunge yati ndinoda hangu kuti unge uchitora mafone numbers, ndopa vakabva vachizobvuma kuvapa bankuru mafone numbers. Vakazotanga kudanana, vainge vava kutogara navo bankuru. Then vabereki vakabva vachizoti hazviitika kuti munge muchiita zvekuchaisana mapoto, ndopa vakabva vachizouya vachizoroorwa. Ndo zvakaitika izvi mukoma. Vanhu vakaromba vakazara munyika, ende bankuru waisambovafungidzira kuti angava munhu anganzi akaromba.
Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Hanzi vanhu vakaromba ndo vakatowanda kunze uko. Strange things indeed they do happen in this world. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika uchitupa changu. Zita rangu muchanditi Tatenda. Iyi ndiyowo nyaya yangu. Ndakazoroorwa mukoma Nashi nemurume uyo anondiremekedza, murume wandinoda, murume chaiye akabva kuna Mwari, akauya kwandiri panguva iyo yainge yakafanira. Ndanamata nezvazvo. Mwari vakabva vachizozadzikisa, vakaona kuti zvainge zvakakodzera kuti vange vachizadzikisa zvino zvishuviro zvemwoyo wangu. Ndakakurirawo kuNorton. Ndini ndainge ndiri gotwe. I was the last born in a family of 5. Mukukura kwedu hatina zvakawanda zvatainge timbori nazvo. Mai vangu vaiwanzo kuti, mwanangu Tatenda, kana uine rugare mumwoyo mako, kana uine rugare muhupenyu hwako, unenge uine zvose. Peace is wealth. Vainge vasingarevi rugare rwekuti unenge uine mari uchifamba nemotikari dzinodhura uchigara kunzvimbo kunogara vanhu vane mari dzavo, but vainge vachireva ivo kuti as long as uine peace mumwoyo mako, kunyange uri murombo, ndo zvakakosha izvozvo. Mukoma ndakati ndapedza A-level. Then when I was accepted at the University of Zimbabwe, aiwa ndakafara because kudzinza rekwedu ndini ndainge ndiri wekutanga kupasa form 4, ndikaenda form 5, ndikaenda form 6. Form 5 ndakamborwara mukoma zvisingaiti, asi Mwari vakandichengetedza ndikakwanisa kuzonyorawo A-level yangu ndikapasa, kwava kubva ndachizoenda kuuniversity. Ndava kuuniversity mukoma, I did not even know kuti how dangerous it is, because when your child is in university, anenge ava mu-environment yekuti iwewe semubereki zvose zvaunenge wakamudzidzisa kubva mukukura kwake, sometimes anokwanisa kuzosangana nemamwe ma-influences ekuti anozogumisidzira azokanganwa zvose izvozvo. Everywhere I would look mukoma, ndaiona vasikana vanenge vaine foni dzinodhura, kunyaso kuona kuti vasikana ava vanobva kumhuri dzine mari. Ndainge ndisati ndaziva kuti vazhinji vacho vanotoita zvekutotengesa muviri yavo. Apo pandakazotanga kuwirirana neumwe musikana uyo ainge achibva kuBulawayo, ainge achinzi Noku, akazoshayika zvake. Saka musikana uyu mukoma Nashi ainge achigara ari ega. Ndainge ndava kufarira kwanzo kuenda kumba kwake because ndainge ndichida freedom. Amai vangu munhu aigara achingoti manikidza kunamata 24/7 ende kutsanya, maigara makatsanya each and every day zvekuti maishaya kuziva kuti mama vari kuita budget here, nekuti pamba hapana chikafu kana kuti tiri kungotsanya, because waingoti kana ari makuseni watomuka uchitoda kutoenda kunozvidzisira chimunya chako, wobva watoudzwa kuti no, nhasi hatisi kudya, tiri pamutsanyo, tichatsanya kusvika na7 kana kuti na5. Apa wamuka uchikwengewa nenzara. Saka ndainge ndava kupota ndichitizawo pamba, ndobva ndaudza vabereki vangu kuti ndiri kumboenda kunoverenga naNoku. So ndakazogumisidzira ndava kutogara naye. Amai vangu vainge vasingazvizivi kuti Noku uyu aita zvekutengesa muviri wake, neniwo ndainge ndisingatozvizivi. Chandaingoziva ndechekuti Noku iye ane musikanzwa anodanana nevarume vaviri at the same time, and aitongozviita sekunge zvinhu zviri normal. Noku aigara aine mari nguva dzose. Saka ndakazomubvunza kuti asi naiwe Noku unombozvifambisa sei, une kwaunoshanda here? Akabva achizondiudza kuti ainge achidanana nemablesser. Akangototaura as if it was something that was normal. Within a few months mukoma, ndopa ndakatanga kuona kuti zvechokwadi ndainge ndichibva kumhuri inotamburwa. I was always the odd one out. Taiti kana tikabuda tichinzi tikuendawo
kumafunction, ndinenge ndisina boyfriend, ndisina hembe dzakanaka, and amai vangu vaingonditengera mazidrezi mazigubvururu, and ndaigara ndisina kana mari nguva dzose. So one night akabva achizondiudza kuti ainge achida kuti tinge tichienda kuKariba. Ndikati kuKariba? Uda kuti tinge tichienda kuKariba nani? Akazondiudza kuti ainge achida kuti tinge tichizoenda kuKariba nembinga yake. Takazoenda mukomanashi akanditi, iwewe unonyanyisa kungogara uchingonamata mani nguva dzose, let us just have some fun. Then takabva tachizoenda kuKariba kuya. Taenda kuKariba, tainge takati noku nemamwe mafriends neboyfriend yake, but painge paine this other guy, he was a businessman, ainge achigara kuBorodale. So tainge tiinaye nekuda kwekuti ainge asina munhu, ininiwo ndainge ndisina munhu, takabva tachizongotanga kungotaura tose. Then akabva achizotanga kundipfimba. Ndainge ndava kutovafarirawo baba ivavo, vainge vachifamba nemotikari yavo yainge yakanaka kwazvo, and he was very soft mukutaura kwavo uko kwavainge vachiita neni. Saka akatanga nekuti ainge achida kundibatsira nematuition angu, and he was a single man, a businessman, and chakandifadza paari ndechekuti akandipfimba achishandisa Songs of Solomon, and I really enjoyed that. Achindipfimba achishandisa maverses emuBhaibheri. I wanted to say no, but mukomanashi ndakati ndichinzwa achitaura neni achitokota maBible verses like Proverbs, ndikati Mwari makanaka, uyu ndiye kamurume wandanga ndakamirira, and my parents, they are going to accept him. Saka zvimwe zvekare zvakakonzeresa kuti ndinge ndichizokasika ndamubvuma, it is because when you see your mother struggling to pay fees, and then pobva pachizouya umwe munhu uyo anozokuoffer help over achizoti ari kuda kuti ange achizokubhadharira mafees nezvose and to take care of you, and achikuda futi on top of that, the line between right and wrong, it starts to become very blurry. Usiku ihwohwo mukoma ndaitoda kutonamata nezvazvo kuti ndizive kuti ndiye here kana kuti kwete. I tried to pray, but ndakangobwekana ndikati andichazonamata mangwana, but moyo wangu waingoti daiwa namata nezvazvo. Then that was when I woke up the next day, wainge wava usiku, and I prayed for direction, because akaswera muswero wese wezuva achingofona apa kana foni ndainge ndisina, ndaitoshandisa foni yanoku achindifonera achindiudza kuti ainge achida kuti tinge tichizosangana pajoina, ainge achida kuti anga achizonditengera foni. I prayed for direction, and then I went to bed. In my dream mukoma ndopandakazoona kuti ndainge ndiri munzvimbo yemumafaro, ndikati ko ndiri kutsvakeiko mubhawa nhasi, ndiri mubhawa ndiri kutsvakei. ndopandakabva ndachizomuona murume uyo wandainge ndava kuda kufambidzana naye. Akabva achizouya kwandiri, ainge akabata kapepa bhegi kainge kaine foni mukati, akazoti ainge achida kundipa foni. Ndikati thank you very much, ndanga ndichitokutsvaka and I was missing you. Akabva achizondipa glass rainge riine doro, akabva achizoti kwandiri, ndikuda kuti unge uchinwa doro iri. Saka andipa glass, pane umwe murume akabva achizomubata pabendekete apa, akabva achizotanga kutaura nemurume uya. Vakatanga kufamba vachienda somewhere, akati this one is my business partner, we have some businesses that we want to discuss, make sure that you drink this blood. Akabva achizoti sorry, I mean just drink. Saka paakanditi drink this blood, ndakabva ndachizotanga kunyumwa kuti iropa kairi raari kuda kuti ndinge ndichinwa. Ndopandakatarisa vamwe vakadzi vainge varimo muclub imomo, vazhinji vacho vainge vari vatsva, vainge vatouyawo nemablesa avo. Ndakavatarisa mukoma, ndakaona kuti vainge vachimanikidzwa zvekare nemablesa avo kuti vange vachinwa ropa, ndokubva vatanga kunwa ropa. Wose uyo aiti kana anwa ropa aibva achizonyura mufloor. Ndakati ndakatarisa ndokubva ndachizoona kuti yainge isiri floor yechokwadi, but rwainge rwuri rwizi, mvura yacho yainge yakasviba kuti ndoo.
ende wose ainwa mukomanashe ndaitomuona achitonyura achita sekunge ari kumenyiwa nemakarwe. Ndo pandakati ndava kuda kunwa ndikabva ndachizonzwa voice iro rakataura neni. Munhu wacho ainge akamira kumashure kwangu akabva ati, izvi zvawava kuda kuita, wava kutotengesa upenyu hwako, wava kutengesa ramangwana rako nekuda kwekuti uri kuda mafaro anhasi. Mukomanashe, I woke up and pandakamuka ndaita kubvunda ndichidedera ndikabva ndachizotanga kurutsa zvinhu zvainge zviri zveyellow. Ndakabva ndachizodilita mafone numbers ake that very same morning. So I then joined this other small prayer group. Ndikabva ndachizotanga kunamata nemamwe mastudent tainge tichizviti light fellowship. We used to meet at the library, then after the library then we would go and meet somewhere else. Mukomanashe, murume uyo wandainge ndichida kudanana naye haana kumira kuuya, aigara achiuya and aiuya nemagifts. Dzimwe nguva aikwanisa kuuya nemari obva atopa noku, obva amuti, mari iyi yandakuvigira, I want you to buy ABC. Apa baba vangu vakabva vachizodzingwa basa. Mukoma, muone zvinoita Satani. Vadzingwa basa akabva achizondifonera zvekare. Ipapo ndainge ndava kushandisawo kamwe kambudzi. Akandifonera akanditi, ndiri kuzviziva kuti zvinhu hazvina kumira zvakanaka. How are your parents doing? Ndakangotanga kuchema mukoma, because this was after ndabva mukufonerwa nalandlord vachipopota. Landlord ivavo mukoma vakatanga kupopota vachiti, munombozviziva here kuti kutenga kwandakaita imba iyi, it was an investment. Apa muri kuda kugara pamba pangu mahara, ndiri kutoda mari yangu izvezvi, otherwise munenge mava kutofanira kutoti munge muchitobva pamba pangu ASAP izvezvi. Useless people. Mukadzi iyeye mukomanashe ndakazotomubatsira after ndazoroorwa. Akazotanga kurwara, ainge aine chirwere cheshuga, saka painge pachidiwa mari yekuti ange achiita operation. Vana vake vakazouya kwandiri, vakauya kwandiri through amai vangu vachitsvaka mari yekuti ange achizoitwa operation. After tazoenda kunomuona nemurume wangu, takangoti tichingosvika pamba pake tichipinda mumba, chaakatanga kuita ndechekuti akangoti sorry. Saka ndainge ndatokanganwa nezvazvo kuti pandainge ndichiri kuuniversity akatombonditukira vabereki vangu akati, very sorry mwanangu, ndaisaziva kuti upenyu hunoshanduka kudai, shuwa munhu haadadirwi. Ipapo ndakazomupa hangu mari yavainge vachida kuti ange achizoitwa an operation, but akandishaudha, akanditukirira, akandituka, akandinyadzisa, akati vabereki vako izvezvi ndoda kuti vange vachibva pamba pangu. Muri useless vanhu imimi, ende munofanira kuti munge muchibva pamba pangu nhasi. Ndo pandakabva ndachizofonerwa naBlesser akanditi, how are your parents? Ndakangotanga kungochema. Auya ndokubva achizonditora. Ipapo ainge atondihwina, because akati auya ndainge ndakagara panze ndichitoburitsa misodzi. Then ndokubva achizonditi, Tatenda, unozviziva kuti ndinokuda here? Ndikati I know but I'm not ready. Ameno, zvaungori so. Akanditi, Tatenda, let us get into the car. I have decided to make you my wife. Akanditora mukoma, ndokubva ndachizopinda mumotikari. We then drove to his house kuBorodale. Takati tichingosvika pamba, ndopandakabva ndachizoti no, handikwanisi. Akanditi, come on Tatenda, let us just get inside. Nekuti tiri mumotikari mukoma, ndakangoona pane chimwe chinhu chakangobhururuka chikapinda mumotikari. Chakabhururuka chikapinda mumotikari chikabva chatongogara kuback seat. Hana yangu ikarova. Hana yangu payakarova ndakatoita sekunge munhu ava kutoda kutopera mweya, because yakarova zvine simba. Ndikatonzwa kutoti kumashure kwainge kuine munhu ainge akagara kuback seat. Ndakaburuka mumotikari mukoma, atovhura gedhi rake. Ndikati, you know what, it's okay. Akatanga kupopota akanditi, hey, you have wasted my time and uchafa usina murume. Ndikati, whatever,
I'm okay, my heart is saying no. Ndokubva ndachizotanga kufamba. Akazototanga kutoita zvekunditevera nemotikari, achiridza mbero, achindituka, achinditi hey, you are a prostitute. Nofungidzira kuti handizvizivi kuti une vamwe varume vaunopota uchipa. Apa achindituka nezvenyadzi, akanditi you lie, kuti uri mhandara, uri gaba rakasoshama rakavhurwa kudhara, ndo zvinhu zvauri kundinyima izvozvo. Mukomana akandituka, then ndokubva achizoenda akabva achizonotora umwe musikana uyo wandichati Grace. Akabva achizoenda naGrace uya kumba kwandainge ndichigara naNoku. Ndichisvika kwamukoma ndakatosvika Noku achitoisa makeup yake. Ndakati ndichida kupinda mumba, Noku akabva achizoti kwandiri shamari, panapa hapasisina nzvimbo yako yekugara. Ndo pandakabva ndachizoona Grace ainge ari mumba akatogara pamakumbo embinga iyo yainge ichindida. Ndakabva ndachizongotora bhegi rangu ndokubva ndachizodzokera kumba. Ndichisvika kumba mukoma situation yainge isina kumira zvakanaka. Takabva tachizoburitsirwa zvinhu panze, ndokubva tachizotsvaka maplastic. Apa kugoti kotanga kunaya, tatora maplastic aya takangogadzira chimusasa tikararamo imomo. Then ndokubva tachizobatsirwawo nevamwe avo vakazongotipawo room yekugara. Mukoma tainge tichigara mu1 room nemaparents nemabrothers angu kusvika ndichizopedza kunyora maexams angu. Ndakazowana basa, ndawana basa mukoma, zvinongoita Mwari. So boss vandakatanga kushandira ndivo vakazova vatezvara vangu. Ndakazotanga kufambidzana nemwana waboss vangu. Ndo zvakaitika izvi kwandiri mukoma. Ndiyo testimony yangu. When you post my story, please tell me. Ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Ndine dream yekuti if I manage to get time, I also want to start an organization yekuti ndinofamba ndichibatsira vasikana vanotambura, because vasikana avo vanozoshandiswa nembinga dzakaromba inhau yekuti ivo vanenge vari varombo, vabereki vavo vanenge vari varombo. So if God gives me the time, I will start such an organization kufamba ndichibatsira vasikana vechidiki, even kubva kuma-primary nekuma-secondary, so that when they grow up, men will not take advantage of them, especially varume vanenge vakaromba. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. What a wonderful testimony. Please keep on bringing your testimonies so that tinge tichizochinjawo toregedza kungogara tichingoti strange things do happen in this world, tombotiwo wonderful things they do happen in this world. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera. Ndichaposta zvekare imwe episode kuchannel yedu iya inonzi Zim Confessions Backup, uye ndaisa linki zvekare nekamwe video ako kandakaita nezuro kuFacebook. So please support me kuFacebook.